Welcome to Zim Celebrity TV patinenge tichikunzirai macross border buses ese mabhazi tinokunzirai panapa nechanel yedu. Thank you so much for your support. Iyi inonzi Tamuka Bus Coaches Chiutsi. Ine mavhariety mabhazi akasiyana-siyana, even macolors, mabhazi manyama. Kana muchivada munovabata paTikTok nepafacebook. You won't go wrong with these buses guys. Mamwe achona anodhonza matroller, mamwe haadhonzi matroller, asi ndo mabhazi manyama, especially kubva kuCape Town kunobata Zimbabwe. Hapasi pano especially kuHarare because haoperate achienda muBulawayo, anoperate achienda kuna Harare nekune dzimwe nzvimbo kumberi ikoko, asi Bulawayo hakuna mabhazi iwaya because Bulawayo akawandawo nayo ariko mabhazi akasiyana-siyana. So ndangoti ndikuunzirei mabhazi aya kuti kana muchada especially muri Cape Town, kwirai mabhazi aya, you won't go wrong. Musakwira mabhazi amusingazivi, musakwira mabhazi asina mazita. Hatirambe aripo anenge ari manyukamas, asi manyukamas unongoaona wega kuti aya mabhazi manyama. Thank you so much.